tichingamiza changamiro nemaposha kwavaita tichikumbirana nebaba tichireka ruzivo muzvinamaizvei kwashedziwa mwedzi musi Saturday. Kwashedziwa mwedzi uri Saturday. Ini ndakazoenda kumunda kuma9 ndichinoona mbeu kuti hadzina kudonhedzwa nemhepo musi wanga wanaya mvura nemupurisa wachairman ndiwo ndakaenda naye. Saka taenda noona mbeu takubva kumunda kwegwende pana ngosvika kumba ndichizosvika Murambi achisvika achiti ndafondewa nasekretari wamambo kuti ndamuona ari mumunda. Sekretari ndarotaura kudaro kuna Murambi ndikati andaona ndiri mumunda ndichiita sei anzochitema kuti dambo rafoja musoro. Ndikati zvakangonaka hazvina zvaita sei ini ndikandadimura musoro mupurisa wachairman ndandinaye uyu andakanafoja ndadimura musoro iri ndofunga tasvika foja yakadonha mumunda akatonditiwo ndikati foja ichadzoka mangwana Sunday ndomutsa foja ndichita sei ndichisa madhaka akatonditi chairman uyu akatiti sekretari mambo mupurisa akatiti unoveza hoko uchisunga nedhiraumbu foja iyo chimutsa pai mumunda. Sunday ndakabva ndaenda kumunda ndibva ndanomutsa foja iyo chisunga nedhirau zvaitaona zvatakaudzwa nowewe ndibva ndatopedza. Sunday iyoyo Murambi bva uya kumba kwangu akanditi takanzi touye Sunday iyoyo ndibva tauya Sunday iyoyo kupi kunoku ndibva tofa takazodzokera apo pamiri paanenge apo akuchinza kuna Dare ndikati ndibva taenda kwangu Marizini tasvika kwangu Marizini. Iwe watukaenda kunangu Marizini sabhuku kumiri kokuya munzara vani sabhuku kakari kwanonza kwakoke waza musoko augonotaura musoko chupete munhu ati ndakabva ndaenda kwamusoko aya kukanganisa munhu ajaira kungoti mukoma so ndabva ndaenda kwamusoko ndibva ndanotaura nyaya yedu amusoko wabva vanditi aiwa nyaya yako iyi yakutaura iyi inoda chairman aripo ndibva vanditi aiwa chimira saka ndarwadziwa negumbo musi wacho mazuva acho ndanesvondo singaiti munda ndichirwadziwa negumbo musi wacho ndo ndakati andiraitenga ndimboenda uku ndibva ndaenda kwasabu vatasvika mba tataura nauyei ndibva sabu katiti aiwa nawenyi kuti kutaura kwauri kuita uri wega panapa haite ndakuda chi vamurambi panapa ndibva ndafonera chi vamurambi ndibva vazoya kumanheru naye wataiva naye wacho ndibva tataura nyaya iyi sabu ndibva ati aiwa nyaya yenyi kuti titaure panapa ichaite nokuti yaenda kumberi inini nyaya ndaita sei ndainzwa unozongoya toenda kuti ndienda kudariko ndibva ndokuya kwandakazoita. Pamusoro changamiri ndakabuda musi weFriday ichita kudaro saka ndangodzokawo zvekuma 12 midnight. Saka kuseni kweSaturday ndakangomuka ndichinaka kumunda ndauza kuti kwakati kwadaidzirwa mwedzi. Saka ndakazoonawo munhu akandiona ndiri munda akabva anditi shamwari unosungwa kwadaidzirwa mwedzi ndatongobudawo munda ndobva ndaenda kumba. Saka ndakazongonawo samunhu rako musangamiri makaita nyaya iyo makaiona sei? Handina zvangu kuzenge ndaipedzeredza nyaya yakanga yaita sei yakanga yakanga yafuno but taizora maonero andikaita zvangu ndikaona sekuti kutangira pano uyu akabva uya ana witness wake akabva anopurisa wacho kobva ndabvunzawo mupurisa ngati ndiuze zvakafamba sei ndobva atsanangura kuti mafambiro akadani nhau yedu vaitaura maringe kuti fodya yakapita zvakanaka kumunda vachikurukura kurukura vakagara pamba ndopavakazoita namanje handi ndinokuratidza fodya kuza kuti nembiri ndokuenda patikaita kumunda tikangomira kunze ndobva taradzana mumunda mamiriro amukaita patitodzoka kumba. Uyezve inini wacho mujini ndakanga ndaudza sabu kuti achiedzere kuti kuri kumwedzi waoneka zvino zvaizoita kuti ndigone kunge ndichienda futi zvakare kumunda. Ndakazobvunza chairman yamuchairman ndikuzvikamira chairman akantaura kuti ini handina zvandikutombozivawo ndikaita zvotozonzwa kuti pana afona achitaura nyaya asina ndabva ndambozviziva. Kerwe chairman ukazotora matanho ake ukaituma here komiti yako kana kutuma mupurisa wako kuti aende kunotarisana. Mupurisa wacho ndiye akanga aenda nokunoona kumunda. Saka kuti handaigona kuti chimutuma pandaona sekuti hapana nyaya ndobva ndazoendawo pano uyu ndobva atsanangurawo mutsananguro wake wanga achitaura kuti shopu munda ndakaenda asina andisingazive kuti mwedzi ukaoneka semunda akausvikawo usiku. Ndibva ndinoona kuti zvinoitikawo shuwa kuti munhu anogona kunge asina kunzwa ndiposi panoshedzerwa paipai mumwe agona kunge asina kuzvinzwa asi akazonzwa paakaudzwa akabva abuda uchi akabva ateedzerawo ndobva abuda mumunda.
sandikaona zvakare kuti nyaya yacho inenge isina kunyanya kuregerera yomboonera ndikazvitoko sure nyaya yamakaona ichiona kuti hapana nyaya asi zvakaitika zvikaita nezvakaita asi unoda kumubhadharisa kwekutanga manzwa unoda kumubhadharisira matauriro haana nyaya asi unoda kumubhadharisira matauriro uende nehuku mbiri kumba kwemunhu angosvika we mangwana wewe kuzvisiku ogona kutaura takatamba tese takakura tese takadii pamuri pana muri muno mese pana achakwanisa kushedza zita rangu ndiri kubvunza pasini munogona kutoritaura muri kumba kwenyu muchiri kurukuru but munogona kushedza pindurei ndino mazita akawanda asi mungagona zvino ukanditi mambo ndinodaira ukanditi chief ndinodaira ukanditi honorable ndodaira zvese zviri pandii but rangu rokubereka ucharishedza here zvazvinoita huku ikadya mazai inopiswa chi unoda kupiswa muromo ende zvandinotaganipo kana muchiya muchigara pamusaratidze kuti muno masimba muna masimba takaita mumusangano kupaki pamuchuka pakataurwa pano mumwe nyaya itaurwa zvainzi pachitaurwa novakomana veagrisi vachiti musangano haupe munda paita nyaya imwe munhu anga asimuka zvomwa muchiri kuyoka kuge musi wepaipa achitakabvapawana musangano ikati nono pakanzi nomusangano haupe munda tinogara pasi yaitwa meeting yerenzi vanhu kugara pasi voonesa vomusangano varipo futi ipapo zvogarwa pasi saka ndingo kuti ino kana uchigarapo usazvikuza nekuchinyanya kutaura iwewe munhu wacho ngochitaura ndiye akununura iwewe brai asa munhu utaura ndiye munhu wacho akununura ndo mangwana kusenda utondi kusenda na 10 isandapinda muparliament ndopinda na 10 ine ndoda kunzwa kuti undifonere kuwana namba dzangu kuti ukunda svitsa next